muri sei nhasi ndotombotaura nemasocialites. Mazuva ano kuda kwetiktok masocialites tawanda and vamwe vatori more popular than the others. And like kudhara pataive kunana Facebook uku kuchingonzi vari famous ndinhingi tiktok inosanganisa munhu wese ava famous. Vamwe vakatoita more famous kutodarika vaive famous vacho. But no advice andoda kuudzai vanhu, inzwai vanhu, nhau yokuti munhu fun ngatiregei kushedza vanhu tichivati mafans. Kufunga kwangu, I will explain. Munhu anonzi fun nemunhu anonzi follower, vanhu vazhinji vamuri kuti mafans mafollowers. Zvinotori nemutsiwana zvinhu zviviri izvi. A fan and a follower zvinhu zvakatosiyana. Mafollowers anogona kunge achikufollowa asi asingafollowi, asiri mafans ako. Majority evanhu vanotifollowa ava pama-thousands atinenge tinawo, mafans vamwe anongori 20. Mafans vanhu vakaita sei? Ndokunazotsanangura panext video. Mafans vanhu vanoita subscribe to you, vanhu kwete mari chete, vanhu vekuti vanomira newe, vanhu vekuti ndevako, vanhu vanokudza kuti uyu tomira naye. Normally mafans, kana ndikati uyu is a Liverpool follower, munhu anofollowa zvake magame eLiverpool, haana basa nayo kana ikadyiwa. But a Liverpool fan anoshaya hope Liverpool ikadyiwa. Ndongaenda kubetserai kana muchida ndozoexplaina panext. So mafans akamira sezvizvi guys. Mosquito ikanzwa vanhu vachidai so, inogona kufamba ichiti chi mafans angu ari kundibuchirira. But zvinenge zvichiitika ndezvekuti vanhu vari kuifollowa mosquito vachida kudoitsatisa because havaifarire, inoruma vana vavo, right? Ndosiyira ipapa mosquito. Nhunzi dzinofollowa munhu chacha, dzokufollowa mumba mukitchen madzaiti but nhunzi kana chikumhara papa iri kutoti kwauchafariniko munhu yanhuwe tilde zvedu. Haisi kukufollowa nokuti inokufarira nhunzi. Nhunzi kana ichikufollowa papa mumba mukitchen kupi, haisi kukufollowa ichiti inokufarira, ichikukisa, ichikumhara pamuromo ichikukisa. Iri kutozvibvunza kuti ko chinoora riiniko chinhu ichitikandire mazai edu. Ndo zvakaita tiktok. Vamwe vanhu vari kutotifollowa dziri nhunzi dziri kuti tichaora riiniko. That's why uchiti ukaona pakarulika manudes ndo vanototanga kumalikisa ivavo. Inhunzi. Vamwe mapere. Bere kana richifollowa munhu rinongofunga kuti rakamira kuti udonhe ufe ridle chete. But kwese kwauri rinenge ririko, kwese just because munhu anongori kwese kwauri doesn't mean that ifani yako. Vamwe vacho vakamira kuti muore mufe munhuwe. Kana vakaona zvinononoka vanokuvodzai ivo. Mavanhu vakuru.